mufaro wangu kukugamuchirai vadiwa vatariri pano pachannel yenyu yeCLM Author, apo tiri kupfuurira mberi nekuverenga bhuku redu rinonzi Mungu, bhuku rakanyorwa naLevis Mahlatini, muverengi wenyu ndiri Nitete Vimbai vekwaMasiziva. Sekuziva kwenyu patikasira muchitsauko chapfuura, muchitsauko 26, tinoona Lebohang achibuda mubako achiona Andre ari mushishi rekurovana naJohn, uyo waakanga awanikidza achitaura parunhare achiudza vaiudza kuti vakomana varipo panzvimbo. Kutsanangura zvinokunda ngoma kurira. Ndipo pai patinoona signpost yakanyorwa kunzi apa miwe miwe unochohwa chohwa. Ndichaverenga patakasira muchitsauko 26. Chikwe iwe! This bastard was calling someone achimuudza kuti tiri pano. What? Hongu ane zvaanoziva, anenge anoshanda nevanhu vakasiya vadhirowa mungu muno. Andre akadaro. Chitsauko 27. Ko uri kundiroverei nhai shamwari? John akabvunza nemuromo wainge pombi yeropa. Lebohang akanga angoti tuzu, achishayi kuziva kuti odii uye asinganzwe mutauro wainge wotaurwa. Andre akasimudza John nekora achibva amukandira pasi dombo raive pedyo. John akasvikonorovera negotsi achibva abowa semhou iri kutsvaga muru. Ndati wanga uchifonera uchimuudza kuti tiri pano ndianani? Saka ndizvo zvawandirovera here nhai shamwari? Vakuru vandifonera vangu vachibvunza kuti muchiripo here. Mutemo unoti wese apinda mupaka anofanira kusiya madetails ake echitupa kuti kana kuti passport, kuitira kuti pakaitika something like kudonha kubva mumakomo tinogona kuziva kuti ndianani. Zviri kunzi musikana wepareception akanganwa kutora madetails enyu. John akatsanangura nezwi raikazara kurwadziwa. Andre akashaya kuziva kuti obvuma rungano urwu here kana kuti kwete. Akasimudza John zvekare achibva amugadzika padombo. Akacherechedza chiso chake ndokuona seairevesa. Une chokwadi here nezvauri kutaura? Akamubvunza. Ko ndinganyeperei? Iyi foni yangu iyi. Tarisa kumadhaudhi uone kuti nhamba ipi yabva kundifonera. Andre akasimudza nhare yaJohn ndokuibaya-baya. Nhamba yaive yabva kufonerwa yaive yakachengetwa yakanzi reception. Ndine urombo John. Andre akadaro achidzungudza musoro. Wandirovera mahara shamwari. Unombori ani iwewe? Ndiri mupurisa. Saka mapiwa rezinesi rekubinha wese munhu nai? Kwete, but zvawaita zviri suspicious. Sei wadonhedza foni pandakuona uri panhare? Mutauriro wawaita, ini ndagara ndine hana nete. Manje hana yako nete yakurovesa shamwari. Sora hako ufunge. Andre akakumbira regerero. Ndanga ndichikumbira kuonawo chitupa chenyu chebasa. Chitupa cheiko? Ndati sorry. Oka 20 US aka. Ubve wati zi nekuti pane zvatiri kuda kuita. Yamaita iyi ndo inonzi police brutality. Anyway, ndichangokatambira hangu. Asi wandikuwadza. John akadaro achitambira mari iya. Ngatipinde mukati utitaridze kuti Mungu yaive yakadhirowiwa papi. Andre akadaro achitopinda mukati mebako nzwantugi. Lebohang naJohn vakatevera vese vachibva vasvikomira pakati pebako. John akaenda kumadziro achibva atendeka pakaita sekunge pakaparika. Yaiva apa. Andre naLebohang vakasvikomira padivi paJohn ndokuona paye pakanga panongedzwa. Paive nemufananidzo wechipembere nemunhu akabata uta. Vachiona paive pakaparika, vakaona kuti Mungu yaive yanyorwapo yaive huru kwazvo. Ndingada kuziva kuti Mungu iyi yaive yakanyorwa nei? Nependi yeblack. Saka yakadzimwa nei? Pakashandiswa thinners. Problem yakazova pakuti imwe pendi yakapinda mutumakomba turi kumadzirotwo ichibva yanetsa kubvisa nethinners. Takazoita zvekukwesha nekupara chaiko. Inga zvakaoma. Saka shamwari, tanga tichikumbira kuti usatomboudze kana ani zvake kuti tiri anani. Tinoda kuita basa redu chinyararire. Hazvina kushata. Saka kana ndabvunzwa kuti ndiena ndirova, ndichati chii? Unongoti wavhungwa nembada shamwari. Muchirungu kunonzi muAfrica yose matoposi ndiyo nzvimbo ine the highest concentration of leopards, kureva kuti zvichiverengwa kukura kwematoposi ndiyo nzvimbo ine mbada dzakawandisa.
manje mbada hadzitambire kuno shamwari. Ndinobatwa kuti ndiri kunyepa, John akataura achiseka. Saka unongotsvagawo nhema dzekutaura. Chienda shamwari. Inga ndati ndiri kumirira kana pasvika motokari. Chinyarara chite basi. Andre naLeboang vakanyatsovhura maziso ndokutanga kuongorora paive padzimwa mhungu. Leboang pane zvaakaona achibva aurukira kumashure ndokuti, pane zvakanyorwa apa iwe. Papi? Andre akabvunza. Leboang akadzokera kumadziro ndokunongedza zvaaiva aona. Apa anenge mavara aya. Zvechokwadi paive nezvaive zvakanyorwa nemavara madiki diki. Kanenge kachidhindo aka, Andre akadaro. Kose kasina kukwanisa kubviswa nethinasi. Mavara aya haana kunyorwa nependi, akaita zvekuchererwa padombo zviya zvinoitwa pamikombe pachiiswa zita rechikwata chinenge chakunda. Akatsanangura Andre. Iya inonzi engraving. Saka sei vemuseums vasina kuzviona? Hameno, maybe isu tazviona nekuti tine zvatiri kutsvaga. Zvakaoma. Ngativerenge tione kuti chii chakanyorwa apa. Mavara acho madiki saka mhani. Leboang akaburitsa chinyoreso nepekunyorera ndokuzvibata mumaoko. Vakatangira pekutanga Andre achibva ati, uyu anenge T. Leboang akanyora T. First word ndi 2 kana ndisiri kukanganisa. Vaviri ava vakaverenga mavara ose kusvika vaburitsa pakati. 2 not degrees 29, the 616, the 616 028 degrees 30, 30 4. Aya ndo makwikwi manje. Izvi zviri kureve izvi. Zvadzinenge ndimi dzaJava. Andre akauruka, akakanuka achiverenga zvaive zvakanyorwa. Rinenge poem, genga iri ndire nhetembuka iri. Leboang akapindura. Iri rakaoma. Pamwe ipaem. Paem iya yekwashezi. Aiwa, handione sekudaro. Vanhu vakangwara semhondi dzatiri kuvhima idzi havangaise semukulu kaviri. Akadaro Andre. Apa warevesa shamwari. Tadi taenda somewhere. Tagara pasi. Tanyatsofunga. Leboang akadaro. Simbi inorohwa ichapisa shamwari. Pamwe clue yatiri kuda iri muno mubako. Handione sekudaro henyu. Zvatawana izvi ndizvo zvatinofanira kushandisa. Hande somewhere. Mira tibvunze John kana paine lodge iri padhuze. Andre akambonyarara achifunga ndokuona zvaitawa naLeboang zvaive nemusoro. Kazhinji mukutsvakurudza mhosva, munhu unofanira kumbosuduruka kubva pane dambudziko woita semuoni wenhabvu. Unenge wataura zvine sensi shamwari, mira tuone, akadaro Andre. Andre akabuda panze ndokuwana John akagara padombo akabata shaya seaiterera marwadzo. Uchiripo pano? Andre akabvunza. Nhasi chipiri, saka hakusi bhizi zvakanyanya. Isu tafunga kumbonozorora, hameno kana paine lodge pedo. Malodge akabayana pano, pane inonzi Pomolo iri padhuze apo. John akapindura. How far is it from here? Kubva pamabhadharira paye kusvika palodge iyo is roughly 10 kilometers. Saka hakusi kure too much because kumberi uko tinofamba sei kusvika ikoko. Kuti mukasire ngatidzokere kupaki mozoenda muchibvako. Iwe hausi kuda kuti tingokupa transport chete? Aiwa kana wati ndingadaro here? John akadaro achiseka. Okay, mira tiende. Andre akapinda mubako ndokudana Leboang. Vatatu vakapinda motokari yaAndre vachibva vaenda. Motokari yemhondi yakanga yavadarika muchegutu. Zvinhu zvakanga zvisina kumira zvakanaka. Vakadzidza mashandiro enjere dzevanhu. Vanoti kana uchitya kuzivikanwa nezvako unofanira kuzivisa vanhu nezvako. Ukadaro chete unenge woziva zvinozivikanwa nevanhu nezvako. Mhondi dzakanga dzazivisa mapurisa nezvadzo kuitira kuti dzizive kuti mapurisa akanga ozivei. Dzakauraya nekufamba dzichisiya zviratidzo pese. Kumatoposi ndiko kwaive nenhongonya yadzo, nokudaro dzakasiya dzaisa mufananidzo wemhungu. Ndokuudza John kuti pakaita munhu achada kubvunzisisa achiita semupurisa anofanira kudziudza. Mhondi dzakaita izvi kuitira kuti dzizive kana paine mupurisa akwanisa kuronda
kusvika panhongonya. John paakaona vana Andre voda kuzivisisa, akabva aziva kuti ndivo vanhu vaivaudzwa kuti angwarire. Semunhu akati ngwarei, akachengeta zita revaiva vamuudza zvekuita kuti reception, kuitira kurasisa vanhu. Dzakarova motokari mondi nguva yaivo yopera. Dzaive dzaudza John kuti asasiya nevanhu ava kunyange zvodii. Dzakamuudza kuti muripo wake waizova mukuru. Ana Andre vakasvika pamahofisi eMatovo National Park vachibva vaburuta John, sezvo aiva aziva kwaienda vakomana ava. John akaona pasina chikonzero chekuti arambe akasonana navo. John akapinda mumahofisi achifara. Marwadzo enyama aizokundwa neuremu hwemari mune homwe dzake. Mari ndiyo yatisina shamwari. Ngatiendei kuBulawayo tinotsvaga tumasendi. NdiAndre uyo. Vasati vamuta motokari. Usatya hako shamwari, mari ndinayo. Ndakauya nemari yakati I'm sure ichakwana zvese zvatinoda. Lebohang akadaro. Paipa takabatwa nemhandu. Hadzina kukubira here? Kwete, hadzina. Even passport yangu ndichiri nayo. Zvakanaka. Handei kulodge kwacho tinoona kuti tingadii. Andre akatora mugwagwa waive nechikwangwari chakanzi Pomolo Lodge, chichiratidza chinhambwe chinofambwa kusvika pamushapo. Akaivhete motokari Andre semunhu aive nechidokwa-dokwa chekuti vasvike angoisa pfungwa dzake panhetembo yaiva yasiyiwa nemhondi. Ropa rake raimhanya-mhanya. Ko, ndiyo ngoma yaidaidzwa achidai iyi. Vakasvika paPomolo Lodge achibva ati Pomolo. Vakasvika paPomolo Lodge Lebohang achibva ati Pomolo ndiyo language yangu iyi. MuZimbabwe mune Masutu nhai? Muno mune maZulu, maXhosa shamwari, even Masutu akazara, saka hazvishamise. Plus this side reZimbabwe riri padhuze nebhodha reBotswana. Chitswana neChisutu zvakafanana, sandizvo here? Andre akabvunza. Ichokwadi. Pomolo izita reChisutu rinoreva kuti zororo. Lodge iyi ine zvese. Mairi mune mhuka neshiri dzakasiyana-siyana, zvekuti ukashanyirapo hapana chaunoshaya. Varungu vemhiri vanouya vachizoona shiri, sezvo Matoposi uriwo muzinda weshiri. Vakabuda mumotokari vana Andre vachibva vapinda mulodge. Vakashandisa pasipoti yaLebohang kuwana imba yekuzororera. Vamwe vave mukamuri ravakapiwa. Vaviri ava vakatora majana ekugeza. Vapedza vakaburitsa chikafu chavainge vatenga muBulawayo ndokutanga zvavo kudya. Mushure mekunge vaguta, Lebohang akaburitsa kabepa kaivanyorera netembo kavakawana muTsvantugi paimbove nemhungu vachibva vatanga kuverenga achidaidzira 2 degrees to 9, the sick 16 028 degrees thirsty 024. Shamwari, detembo iri rakaoma. Uyo ari kunzi degrees ndiani? Akabvunza Andre. Ungabvunze ine here? I think pari kunzi une musikanzwa degrees. Varwere vakahwina 6, vaviri vakadya degrees. Aiwa hakuna zvakadaro. Andre akadaro achibva azviseka. Handiti ndiwe chibaba checryptography? Ita metsi dzako tione. Patanga tiri munzira ndaedza kushandisa pi, but handina kubudirira shamwari. Hazvina kundiitira sense. I don't think panoda kushanda pi apa. Saka todii? Mira, pane zvandiri kuona apa. Ndati pane zvandinenge ndiri. Yes, ndaibata. Akadanidzira Andre nemufaro. Akatora chinyoreso achibva ati, pane zvese zvatasangana nazvo, this one is the easiest. Akatanga kunyora pabepa zvaive aburitsa. Lebohang achibva anyemwerera. Ndairamba pavaindiudza kuti mapurisa ekwedu njere ndiana mainini kana zvichienzaniswa nevemuno muZimbabwe. Aiwa shamwari wakapenga. Njere dzako dzine munhu pasi. Lebohang akarumbidza. Chatava kuda inhare inopinda kana laptop inopinda paindaneti. Andre akadaro. Ko yaunayo yadii? Kambudzi aka.
hapasisina nguva yekutambisa, handi yekubhulawayo tinotsvaka nhare. Loji ino inenge yemhando yepamusoro, hapangamboshayike intaneti cafe, akadaro Lebohang. Ichokwadi ichocho. Andre akadaro achisimudza nhare. Akachaira front office, nhare ichibva yadayirwa. Sisi, pano hapana makombiyuta eruzhinji here? Akabvunza Andre. Aripo, asi intaneti yave kunetsa. Hameno zvava kuitika. From 6 kuseni kusvika na12 masikati inenge iri right. Kuzongobva pana 12 inenge yonetsa. Kana muchida kushandisa intaneti motomukira mangwana. Musikana wepafront office akadaro. Zvakanaka, tichamukira mangwana acho. Maita basa henyu. Andre akatenda achibva aisa nhare pasi. Akaudza Lebohang zvaive audzwa. Tinomukira mangwana acho shamwari. Zuva rakanga rovira. Vaviri ava vakambobuda panze vachiswatudza makumbo. Pavaipedza nguva, mhondi dzaiswedera. Kwakazoti pave pakati peusiku, varara. Andre akazopatuka kubva kuhope, achibva asimuka kubva pamubhedha. Lebohang akazvinzwa achibva amukawo. Kuchinai shamwari? Akabvunza Lebohang. John. Paye John ati vekumahofisi vaida madetails edu. Asi patasvika pareception tichimuburudza hapana kana zvatabvunzwa. Chimwezve, paye pandamuwana achifona, adonhedza runhare asina kukata phone. It's obvious kuti whoever was on the other side of the phone anzwa zvandataura. Kwose ive pake vasina kutumira munhu kuti azoona kuti chii chiri kuitika. Pamwe yadonha ikadzima. Kwete haina kudzima. Handiti ndazotora ndichitasa namba yafona. Yange yakanzi chii namba iyoyo? Yange yakanzi reception. Asi it's possible kuti izita renhema. Andre akasimudza bepa raive ranyorwa achibva ati, John anyepa paye ende ari kuziva patiri. Izvi zvandanyora izvi ndizvo zvichapedza nyaya yose. Motokari yemhondi yakanga yasara nekiromita rimwe chete kuti isvike paPomology. Uku ndiko kupera kwechitsauko 27. Tinopfuura mberi nekuverenga chitsauko 28 muchikamu tinotevera. Ndatenda.